azvina chiremerera system pazvinhu zvese zvatiri kuita hana maona. Saka issue yemadrugs system, I have learned a lot. Ndakadzidza zvakawanda because zvakandidzorera kumashure ka. Wakaita kumatrix ukadzidzere nai mwana wangu. Ndakadzidza system isingaite. Why ndikuti ini ndakadzidza system? Yeah. Saka muri kuona kumatrix kwa system. I was the one whokuti ndakati inini system ndatanga kutoshanda nemanagement yandaishanda nayo at that time. Ndini I was the one takatogara pasi ndakatopropose ndikati guys zangu inini ndandifungidzira kuti ndikamboenda kurihebhuka ndikude mune zvinhu zvemadrugs izvi zvinogona kuti wekera out tikatoenda pane rimwe level mulife. Inini ndakataura this thing iyoyo, but unfortunately zvinhu zvekuti zvakazotorwawo nevamwe vanhu like vachibva vazviisa sort of kuzvipasisa kana kuti kuzvipublisha ka zvakuita nge pamwe ibrain dzavo kana kuti imind dzavo, yet inini ndiri inini ndakabvuma ndakavolunteer kuti no, inini ndakuda kuenda kumatrix handichaita zve life and ramayese yaya handichaida, ndakuda kuchinja ndokuenda kwandakaita kumatrix. And trust me system, I see life inonakidza kana kuti upenyu hwakapfava to be maplaces akatange ayaya. Because you have to understand sister Ketina kuti when you're talking of matrix, matrix it's a disciplinary rehabilitation and disciplinary training center mabata. Yeah, so apana chinonakidza, I don't want to lie, handifenda kakanganwa chero pese panonzi ndada kubata kana kuti anything kana ndada kuita zvisiririzo zvekurasika munzira ndikangofunga system about that time phase ndakasangana nayo somehow ndinotobva ndatozvidzokesa kugarira ndobva ndatozvidzikamisa ndikafunga family yangu yandinayo yandinofanira kuti ndishandire, zvinotaura kuti ndidzikamise pfungwa dzangu ndosiyana nezvinhu zvina basa. Ndakatarisa futi vanhu vanondida vanonditsigira futi mona ndakavatarisa futi zvinoita kuti ndigadzikane ndidzokedzane ndisiyana nezvinhu zvina basa. Saka kumatrix kwa system I believe kuti phase yayi yakuya kwakaita muupenyu hwangu zvaikodzera kuti zvidaro. Mike esco pa mute. Alwana was somehow unoona zvinoitika relaze music yedu kana kuti mubasa redu riri ratiri kuita remazuva anaya hapana munhu asingazvizivi vesystem kuti kana pakanzi maghetto youths kana kuti pakanzi vapfana vechidiki handiti let's say no to drugs, siyana nemadrugs handiti isusu especially inini pachangu ndatakura blood ndakazvimiririra zvandakaita kumashure handitarisire kana kuti handishuwire kuwana anyone anozonzi aita same zvandakaita kana kuti apinda nenzira dzandakapinda nadzo idzo dzichindirasa. Hapana zvatinenge taita somehow handimaona. So inini kusati kwangu as an artist it's my duty sister. Mapeji aripo ende zvaitonyora vanhu taizviona, mapeji tinawo, mapeji ndeake. Exactly. Okay, all right then. Ndambuja dhau akaiti bidhau ndomunanguzi yawa is a symbol kana kuti ndonzamira chikoro dzidzira kwanenge vachiita but chero risina chikoro mwangu not to the extent yekusvika pakuti ndikatadza kuoparita foni handivaziva. I don't think kuti dai ndainzi handikwanise kuoparita foni handifunga ndaikwanisa kuimba kwandinoitawo because hapana chakambooma kudaira foni kana kuti kushandisa foni nekuimba, you know music zvandikusamautaura. So somehow vanhu vekuti pane chokwadi chinenge chichivanzwa handimaona zvamotaura paipa futi zvaitaura futi paipa futika nalazi kana masispeti mapaipa kuti somehow unoona kuti zvisimbo right now like izvezvi patiri panapo mwana wamai pari kufanira kunge tine vanhu vane rudo nesu vakunzwa simbo handifanire kukuda kuti ndikukudira maworks mwangu handiti
love yemuworks iripo iri right yakadaro but somehow ndofana kunge ndichikwanisa kudifferentiate aka nelove ka yatinenge tinayo pamupa chedu isi kune bond as humans handikunzwa zvisiri zvepakamera zvisiri zvepakamera zvisiri zvepachii saka pamwe pachona right simple hapana munhu anofanira kutarisira kuita mari naBuloti asina mari Amen. kunzwa simple yes asifa zvakaitika iyo it can't abaza asifa zvakaitika aufati kuti iwe ungade kuita mari nasimple solid handii awalist simple solid wacho haana mari ari kutostruggle waona big challenge yatinenge tichiita so somehow unisa kuti zvishoma zvacho zvinenge zviri imomo zvatinenge tinazvo zvatinenge takagona mwai zvatinenge takadengezera iplate yaiswa apa pane sadza muriwo uri mawo sadza riri maro but somehow tikasatongwarira ipapo tikasazvitarisisa tinogona kutozopedza muriwo wese ka mune imwe plate ine sadza muchiri negomo resadza rakadai manje pane paungazoridya here sadza racho risina muriwo hanzi zvakaoma kunge mudzimu wadzika pamberi I think muri kunzwa mukomalazi Wona ndatofarira zvaari saka kutaura. zvinhu zvekuti pamwe pacho tisingade like isusu hatisi mabloga tisingade kuzotanga kupinda takuita kunge tikurwisana nevanhu yeti isusu tisingarwisani nevanhu malife ese aiitika sezvatangotaura kuti tisati tichitoona plus Buloti haasi dofoka zvekuti haagone kucreata page haagone kucreata account YouTube haagone kuverenga munhu anenge Buloti munhu akatodzidza zvekuti mukatotarisa kana tikati ngatichinjei language izvezvi totanga kutotaura nechirungu saka akadzidza mukomana zvekuti tetichitoona tiri kumateresi zvedu Naiwe simple solid vanhu vari kubvunza mukanchanga kuti Dhumi ndiani ko Dhumi muri kumutukira Dhumi haazi munhu ari bed guys no kuna Dhumi hakuna kana anything bad but munhu angoripo hake papage exactly plus failure of explaining plus akangofeila hake kutsanangura it's only that failure of explaining the way anenge akataurawo nayo unongoziva kuti ndosaka ndisina kutouya palive because pane pekuti vanhu vanotanga kurwisa kuti sei Buloti asiri kuposta sei zvichipostwa naSolid handingarwisane nevanhu because isusu tinenge tiri bho kuno thank you no ina ndinonzwa pakaexplain naDhumi live yacho nandakuiona saka aiwa ndanzwisisa grenade thank you kana akafeila ku no bad blood naDhumi no bad blood even one sister not handina ndichikura ndakarayirwa kunzi natsa kwawabva kwaunoenda usiku amen I will always be grateful nesimba nelove yakaitwa nacho nebhendura pana Buloti nokutenda yakoma lot of love pamuri yakoma may God bless you zvese zvamakanditsira yakoma handikanganwe wese akandibatsira chese chaakandibatsira nacho handikanganwe. It's only a matter of time, but trust me, I promise, one of the days, Mwari vachandipa simba rekukwanisa kuzviexpressa lazi nerimwe ramazuva mukoma wangu uchange uripo uchindimirira animaona vese vakandibatsira ndovatenda system saka dhumisani Simple Solid Bhindura anyone promoters mafans anyone I love you guys chandorofira nchiti that's all. Thank you so much hanzvadzi yangu unozoona neni ndafara guys munoziva kuti in life like zvataura Buloti aratidza kuti mwana wayo ane rudo wekuti cause in life chero makambofamba mese usafa wakakanganawo munhu akakubatsira neakakupinzawo mumachi saka aiwa thank you so